Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauya pano neconfession. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndinini mukoma ndine mbinga iyo yandiri kudanana nayo. So mbinga iyi yandiri kudanana nayo he is 12 years than my own dad. So baba vangu ivo vane makore 50. Then mbinga he is 62, 63. So this guy, I have been dating him from the day that I met him at this other party. Ndokubva azondipfimba paya. Mushure mekunge murume uyu andipfimba mukoma, ndakabva ndazotongoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidanana naye because he was offering me money. Ndikabva ndabvuma paya. Mushure mekunge ndabvuma, so zvakazoitika ndezvekuti nemurume uyu we went for a very long time tisina kumbogara takasika bonde. Then there was this other day paakati ainge achida kuti tinge tichizoenda kunorara kuhotel. To my surprise, mbinga iyi yakabva yazouya yainge ine this other bag. Mubag memia mainge muine matoys akasiyana siyana, madildos nei. So iye akabva azoti ainge achida kuti nditange ndambozviita bonde. So ndakaita zvose izvezvo zvinoitwa nevasikana vanoshanda mumastrip club, and ainge akatonditengera tuhembe twetu turi sexy, akabva ati nditambire. Ndakatanga ndambotamba paya. Mushure mekunge ndamutambira ndopa akabva azonditi chirara zvako pamubhedha unge uchizozviita. Iye ainge akatogara zvake pacouch akanditarisa ndichidii ndichiita sei. Then later on, mushure mekunge ndanzwa kuti zvainge zvava kuchibohwa manje zvekuti ndiri kuzviita ndega iye arimo, ndopa akabva azouya ndokubva taita ndakafungidzira kuti maybe zvainge zvingori zvemusi iwoyo, but ndinotoona kutoti ndo zvatinoita every day. Tinoti kana tichida kuti tinge tichisangana pabonde ndinototanga ndatombozvibatsira ndiri ndega, iye akanditarisa. So handizivi kuti zvose izvi zvaanoita it is because of age here, yekuti iye maybe anenge achifungidzira kuti haakwanisi kundisatisfya pabonde pacho, then obva ati nditange ndambozvinetesa. Kana ndazvinetesa kudaro, then obva achizouya zvake. And this guy has been talking about marriage. Zvino ndinozvibvunza kuti let's say kana ndikazova mudzimai wake, then how are we going to survive? Sure, ndikazoita upenyu hwekuti each and every time ndichida kunorara nemurume wangu ndombotanga ndanzi zvibatsire first. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Like how do I ask him in a proper way, in such a way yekuti ndinenge ndisingazoiti zvinhu zvekuti zvinozomubohwa. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Inewo ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma. Hanzi is 12 years older than my father. Pakaipa kani pakaipa. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakapiwa bag iri rainge richinzi ndimo mainge muine hupfumi hwainge hwakasiyiwa nevabereki vangu. Ndiri musikana nemakore 31. Ndakakura ndichigara nevabereki avo vakazofa apo pandainge ndava form 3. Panhamo yavo ndakapiwa changani bag zvichinzi ndiro ravaichengetera hupfumi hwese uhwo hwandainge ndichazobata. Hanzi dzimba, mapurazi nemaploti, hanzi ndainge ndichazozvibata kana kuri kunzi ndainge ndichazobvuma kugamuchira changani bag riya. Mukoma at that time zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichitori kuuniversity. Ndakati ndapasa paya ndatova nedegree rangu ndopandakabva ndazotanga kushanda. So bag iri mukoma, nekuda kwekuti musikana uyo wandainge ndava kudanana naye iye ainge achinamata, ndakabva ndazonzwa ndichinyara kuti zvino kana akazouya, because tainge taronga kuti aifanira kuti ange achizomboya kuzondishanyira. Apa at that time ndainge ndava kutongoraramawo ndichitongoita zvokungwavha. Ndainge ndiine ka one room kangu. So ndakashaya kuti bag iri zvino ndori viga pai ndisingazodi kuti ange apa ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizomakisika, because mubhegi umu mainge muine mishonga yainge irimo yakaita semidzi, uye zvekare mainge muine
ganda reshato rainge ririmo. Saka ndakabva ndazotora changani bhegi riya huri usiku, ndokubva ndakafamba mukoma ndichipinda musango, ndokubva ndazonorirasa kudhuze nekuna mukovisi changani bhegi iri, ndikangonorisiya ikoko, ndokubva ndadzoka zvangu. So mukoma pakuzodzoka ndopandakangosangana noumwe murume uyu mukoma akangokaruka atongoapiya kumberi kwangu, ndokubva atongonyangarika. Ndikangotiwo amenowo. Then ndakazoti ndasvika pamba, kubva musi iwoyo ndiri munhu wekuti ndinoti kana ndakarara zvezve ndinotorota baba vangu vachinditi ko wakarasireiko zvinhu zvangu, dai kwanga kuri kunzi wainge usingazvidi, ko wakadi wakazvirasa nenzira dzakanaka, nekuti izvezvi zvaizvezvi wava kutokanganisa dzinza. So mukoma ndakangofungidzirawo kuti maybe dzainge dziri hope, uye zvekare vakabva vanditi uyo musikana uyo akonzeresa kuti unge uchizorasa zvinhu zvangu zvakakoshera dzinza, musikana iyeye haasi kuzorarama. Musikana uyu mukoma takati tatidananei kwemwedzi mishoma, musikana uyu akangorwara kwenguva pfupi. Musikana uyu ndokubva atoshayika. Izvo zvakangoita about 3 months musikana uyu ainge atoshayika kubva pandainge ndakabva mukurasa changani bhegi riya. Mushure mekunge musikana uyu ashayika, mukoma ndakabva ndazongova munhu wekuti handikwanise kudanana nevakadzi vezera rangu. Ndinotofanira kutoti ndinge ndichitodanana nevakadzi either vanenge vari vakadzi vevanhu kana kuti vakadzi vanenge vari vakuru kwandiri. Apa age is now catching up on me, kana mwana handina. Ende ndinoti kana ndikada kudanana nevasikana vezera rangu, musikana uya anokwanisa kuzongondifonera achindituka, ende munhu anenge asingandipe chikonzero as to why achindituka. Unonzwa munhu achitoti siyana neni, wazvinzwa, siyana neni. Apa tinenge tiri vanhu vaya vekuti tinenge tatombonyura murudo. So I suspect kuti pane zvinenge zvichiitika kwaari like maspiritual attacks avo anozokonzeresa kuti kunyange achindida ange achitongoona kuti zviri nani kuti mukomana uyu ndinge ndichirambana naye. So mukoma bhegi iri, mushure mekunge ndaona kuti ndanyanyisa kutambudzika, ndakabva ndati sezvo bhegi iri rainge riine mishonga, hakuna munhu angamborinhonga. Pandakarisiya ndainge ndichiriziva. Ndakafamba mukomanashi ndichiritsvaka bhegi iri, asi ndakarishaya. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti zvinhu izvi zvandakazvirasa nenzira dzisiri kwadzo ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, uye veukama zvinoita here kuti ndinge ndichivazivisa kuti zvinhu zviya ndakazoenda ndikanozvirasa, because so far mumhuri nditori nevanhu vaviri avo vandakarotera hope dzakashata, vose vakabva vazoshayika. Vatete ndakatovarota vachitemwa nedemo nababa kuhope kwangu. Vatete ava mukoma vakazotofa vachitoita zvekutopondewa. Mushure mekunge ndarota vatete ava, then pane vamwe bamunini vangu, so mwana wavo ndiye wandakarota zvekare achinetsana nemurume wake. Vakanetsana, so akabva azobayiwa nebanga, but mushure mekunge abayiwa nebanga, murume wake akabva azotanga kuseka. Saka ndakabva ndamuitira hasha, ndikabva ndati iwe unoreva kuti mushure mekunge wabaya hanzvadzi yangu nebanga, then wava kutanga kuseka. Zvinhu zvakaita izvi aone kuti waita chinhu chakashata here. Ndo paakabva azocheuka mukwasha uya. Mushure mekunge acheuka, ndikabva ndaona kuti ainge asiri mukwasha, but vainge vatori baba vangu. Baba ndokubva vatongodisappear, hapana kana kumbotora nguva. Then cousin sister yangu tikabva tatonzwa kuti ainge atobayiwa nebanga apo pavainge vari kuSouth Africa. So mukoma ndo hope idzo dzandakarotera hama dzangu mberi dzose dzakashayika. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, kana kuri kunzi panapa kana paine munhu anokwanisa kundibatsira kuloketa changani bhegi iri, but pari zvino ndanga ndichida kuzviita in secret, vamwe veukama vasingazvizivi, nekuti ndinotya kuzonzi inini ndini ndakakonzeresa nekurasa kwandakaita zvinhu izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vakatumidzira message vakabva vati in short, mukoma ndiri kuzama kuti baba vangu vainge vaine chikwambo chavo chavainge vainacho chandakazorasa zvese nechangani bhegi. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi? Ndiri mukadzi ane makore 26 years ekuberekwa. Ndiri kutsvakawo rubatsiro. Nyaya yangu yakatanga last year but one ndakamuka ndichigamena gumbo rekuright. Papera week rakatanga kuzvimba ndobva ndaenda kuscan. Hapana kana chakaonekwa kumasowe, ndomboenda ndichibatsirwa. Hapana chiri kuchinja. Izvezvi zvigumbo rava kurwadza uye rakazvimba pamabvi apa. Ndatambura hama dzangu. Pane vamwe vakanditi hanzi ndakaiswa chitsinga. Kana paine vanogona kuchibvisa oro kuti gumbo rangu riite normal, please help me. Kana ndakatomira oro ndichifamba zvinotooneka kuti gumbo rakazvimba, ndibatsireiwo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi? Boyfriend yangu ndikuda kureurura kuti iye is a ritualist. Mota yaanofamba nayo haisi mota but anotofamba ari muguva. Ndiri mukadzi ane makore 34 years. I am a single mother ane vana 3 nana baba vakasiyana. Zvino gore rapera iro muna December ndakanyengwa neumwe mufesi ane tumari twake. Nekudawo zvino ndakabva ndanakirwa naye. Boyfriend uyu inondida ende anochengeta vana vangu. Ndiye ari kutoendesa kuschools and marentals zvese anoita. Mazuva apera tikati tichitandara hedu, ndakakomenta motikari yake nyowani ainge atenga kuti apa dedi matenga motikari yakanaka. Patime iyoyo haana kuda kudaira, akangonditi handei panze unonyatsokunoiona. Takati tabuda panze paya akabva azondipa mashades, maglasses in brackets aanopfeka. Ndokunditi pfeka mashades aya utarise kumotikari yauri kuti yakanaka. Hama dzangu pandakatarisa kumotikari kuya ndakati ndakapfeka mashades aya, instead yekuona motikari ndakatoona guva, fresh guva. Ndikavhunduka ndichikandidzira mashades aya pasi kutarisa zvekare ndisina mashades. Ingawani ndikaona kuti inenge itori motikari manyama. Ndakarohwa nehana zvekuti nanhasi I am still shivering. Iye boyfriend yangu akangonditi usaudza vanhu zvawaona, ndangoti ndikuonese kuri kubva mari dzangu. Zvino ndodii naye mukoma? Ndosiyana naye here kana kuti tongoramba zvedu tichingodanana? Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi? Please post for me as hidden identity. Ndiri murume ane makore 46 years ekuberekwa. Ndinogara muno muSouth Africa. Ndainge ndichishanda kuDelta muno muSouth Africa. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndakasiya mukadzi nevana 2 ndikabva ndatanga kudya nyika rutivi muno muSouth. Ndakabva ndazoroora muZulu achiti anozoda kuzochata neni kuti ndige ndichizowana citizenship ngekuva muSouth African. Saka muZulu uyu mukoma Nashi akandipengesa zvekuti kana hama kumusha ndainge ndava kusatombodzida, ndainge ndava kutoona ndatova muSouth African. Saka zvakazoitika mukoma Nashi ndezvekudai ndakazotanga kudhileya kuchata nemukadzi achinditi ngatitengei imba kana tichinge tava neimba tozochata later. Akabva andiberekera mwana 1. Saka ndakaunganidza mari takabva tatenga imba nekuti mazuva acho ndainge ndichiwana mari zvisingaiti. Saka imba iyi ndakabva ndaisa muzita remukadzi. After ndadaro hama dzemukadzi dzakabva dzatomova in kubva kwadzaigara dzichiuya kuzogara nesu. Saka dambudziko rakazotanga kunetsa muna 2023 ndava kuda kuchata. Mukadzi iye ari kuramba kuchata neni nekuti handichisisina mari. Iye zvino ava kutodanana nematruck drivers. Hanzvadzi dzake dzava kundiudza kuti stay away nemwana wedu nekuti hauna kuita full marriage. Chiri kunyanya kundirwadza mukoma Nashi inyaya yekuti ndakatenga imba ndikabva ndazoisa imba iyoyo muzita remukadzi wangu. Ndava kudzingwa pamba pacho futi apa mapapers angu aka-expire. Mukoma Nashi, vakadzi vemuSouth Africa hatina zera navo. Munhu wandaida ndichimupa rudo ndiye ava kundibata rough. South Africa yava kundivava mukoma Nashi. Kuti ndinge ndichidzokera kumusha mukoma, nyadzi dzinokunda rufu. Handina kana chandiinacho mukoma. Makore ose andagara muSouth Africa ndanga ndichishandira chikuri chete. Mukaona vanhu vasingadzoke kumusha kuita zvichoni zvejoni, nyadzi inyadzi mukoma. Kuzotarisana nehama zvinonyadzisa mukoma nekuti handina kana pekuisa musoro kumusha nemakore andava nawo kuti ndinge ndichidzokera mumba mevabereki. Hazviite.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndiri kunyara kudzokera kumusha, but strange enough munhu ukatodzokera kumusha marelatives ako anotongokugamuchira, they will just accept you. So I think mukoma kana kuri kunzi munokwanisa dai makwanisa kudzokera kumusha, yes zvinhu zvinokwanisa kusvika zvikakuomerai, but nyika yako inyika yako, zviri nani kutambudzika uri munyika yako than kutambudzika uri in a foreign land. Saka ngatizamei kuti tinge tichivabatsirawo mucomment section. Hanzi ndakatengera muzulu imba ndichiti kana ndikachata naye then ndichabva ndazoitawo chitupa chemuno muSouth Africa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So ndiri musikana ane makore 24 years ekuberekwa. Kuroorwa handisati ndaroorwa, handizivi kuti why is it ndisiri kukwanisa kuwanawo munhu anoda kundiroora yeti nditori munhu atori bo. So pane zvimwe zvinhu izvo zvinoitikawo pandiri. So inini ndinoshandawo semusikana webasa. Nguva zhinji ndinoti kana ndichitsvaira panze zviya then panobva pazosimuka chamupupuri. Zvinhu izvi pazvinoitika zvinongoitika for a couple of minutes. Chamupupuri chinoti ndichitsvaira paya chinobva chazosimuka chobva chazotanga kutenderera, then chinoti kana chichinditenderedza kudaro chobva chazosimuka chobva chazongodisappear. Zvinhu izvi zvakatanga apo pandainge ndichitori mwana mudiki ende zvinowanzo kuitika paya pandinenge ndichitsvaira. Saka ndinokumbirawo kuti kune avo vanoda kundibatsira vange vachizondibatsirawo. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Handina hangu kuzokwanisa kuzotaura zvakawanda because ndatya kuti zvimwe kuda vekuziva vanokwanisa kuzonzwa nyaya yangu vakazviziva kuti munhu uyu ari kutaura ndinhingi, because pamba pacho pandinotoshanda zvinhu zvakawanda izvo zvandinotoona zvinotoitika even muarea mandinotoshanda ndinoona zvinhu zvakawanda. Saka ndikudawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinhu zvazviri kudai ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.